dzekuitirwa mabasa akaipa idzi tiri kudzibvisa dzese idzi, hatichadi dzimba dzakadai. Tine yatiri kuti regularization program yatiri kuita, yatiri kuti tiri kugadzirisa vanhu kugara kwavanga vakaita kwakaipa kuya. Tiri kubvisa dzimba idzodzo, poplanwa zvakanaka, vanhu voallocatwa zvakanaka necouncil, vanhu vovaka dzimba dziri pamutemo so that vanhu havararami mudzimba dzekuti kana uri muimba imomo ukangotariswa unongofungidzwa mabasa ako akaipa chete. Saka toda kubvisa zvimba izvozvi kuitira kuti chimiro cheEpworth chive chakanaka. Mukaenda kumusoro kumashops, mukasvika kwanga kwakaita sezvakaita panapa, asi mukasvika kwane dzimba dzakanaka, vanhu vakutobuda, unotofunga kuti unotozoona kuti uri muEpworth. Wabuda panze, uri mukati unonge uchitoti pamwe hameno kwauri. Dzimba dzamuri kuona idzi, chokwadi dzanga dzichikonzeresa kuti vanhu vaite mabasa iwayo, because munhu akaomerwa neupenyu kuCity of Harare, kunana Chitungwiza, aingouya kuno kuEpworth. Auya kuno kuEpworth kwacho hakuna maindustries. Vanhu vekuno vanorarama nekutengesa, saka vamwe vanotengesawo madomasi. Vazhinji vacho vanenge vaomerwa neupenyu, vangouya votengesa miviri kunoko. Saka dzimba idzi, ndisaka maona tiri kuti tiri kudzibvisa. Dzaitokonzeresa kuti vanhu vararame zvisina kunaka kana kuti vanhu vaite mabasa echipfambi iwayo. Then mune nyaya yamataura yekuti nyaya dzeearly marriages. Early marriage, kune vamwe vanoziva vachandibatsira, ana officer, but tiri kushanda zvakaomarana nemapurisa, sekumbotsanangura kwandaita pekutanga kuti tiri kuita mapatrols munzvimbo dzakadai seidzo dzino idzi, kuti anoonekwa achifamba nguva dzati darikei anofanira kusungwa. Saka tiri kuedza kudzivirira kuti vanhu varege kupinda munyaya dzakaomarana dzekurarama vachitengesa miviri yavo. Takabatana neEpworth Zimbabwe Republic Police, sekutaura kwatati tine mapatrols avanoita. Nyaya dzekuwanikwa kwevana vachiri vadiki, handisati ndane umbowo wakati zarei, but nyaya dzandinadzo ndedzekuti kune GBV, gender based violence, inoitika kuvanhu ivava vanotengesa miviri. Vanenge vari vechidiki, saka vanoti dzimwe nguva vatorwa nevarume madhara vakati kurei, anovapa kana pondo, anobhadhara kana pondo, womurova, womutorera mari yacho, apedza kumuviolata, which is very bad. Asi tiri kubatsirana nevictim friendly unit yedu. Vana ivavo vanouya vachinoripota. Kana varipota, totracer kuti munhu wacho akaita izvozvo ndiani. Vazhinji vacho vari kusungwa. Kana vasungwa, munhu anofanira kumirira nyaya dzake. Dzimba idzi, munoziva program yatiri kuita yeregularization, kuti tidzibvise dzimba idzi, tiri kuita inonzi in situ upgrading. Zviri kureva kuti tiri kugadzira vanhu vakagara ipapo, saka muchaona dzimba idzi dzisingabve padziri. But patinoita kuti tapedza kuplana, tapedza kuisa mapegs, takuchiallocata munhu kuti iwe uchibva pauenda pa, muchaona kuti imba yabviswa yakashata, ye munhu akuvaka imba yakanaka, iyo yabviswa yakuvakwa chi imba yakanaka. Saka ndo mafambiro atiri kuita. Chirongwa ichi chiri kufamba, sekutaura kwandaita kuti almost 75% all wards in Epworth, kwete panapa chete. Saka ndo mamiriro azvakaita. Bhajeti yamataura ndezvekuti isusu as Epworth Local Board hatina mari yokuti tivakire vana vadzimba, but Ministry of National Housing yakapindira. MuEpworth muchavakwa almost 20 mablocks emaflats ekuti vamwe vanhu vachabviswa vachipindawo makanaka imomo. Kwozoti isusu zvatinoita pachirongwa ichochi ndechekuti vanhu vakagara ipapo ndo vanofanda maservices aripo, because isusu as Epworth Local Board mari yacho hatina yekuti vanhu tivagadzirire vese ava. But tinoti isusu kana taakuplana, tinotaura navo kuti right, panapa pakudiwa kuti paplano planner ouya otaura kuti panoita mari yakati, maresidents ari ipapo wobva vabvisa mari yacho. Tobva taenda panext stage, toita survey. Kuti paitwe survey pari kudiwa mari yakati, maresidents obvisa mari idzodzo, tichienda tichidaro dakara tazopedza regularization yedu. Dambudziko rinoitika pano idambudziko rinokanganisa upenyu hwevakawanda. Vana vadiki kubva pazera rechidiki diki vari kutora this activity sebhizinesi remazuva ese. Pamwe pacho zvinotolidha kuti ivo vatokanganisika muupenyu hwavo. We find out kuti munomu muEpworth pane area ino inonzi Booster. PaBooster panouya vana vemazera vakasiyana siyana, and chikonzero chiripo pamwe pacho inyaya yenhamo, muchirungu yatoti poverty, inenge ichiwanikwa mumhuri, yekuti pamwe pacho panenge pasina mari yakakwana mumhuri, kana kuti pamwe pacho vabereki vanenge vasikatokwanisewo kuti vakwanise kuriritira mhuri yavo. Saka pakupera pezuva tinobva taona kuti vana ndovanozopedzisira votumwa kunoita these kind of activities kuti vawane mari. Patiri kushanda tichisponsor neSpotlight Initiative, saka tiri kushandira tichidhabhura kwese, but hazviroti hanzi mupurisa, ndiri mupurisa handi. Asi isi tisi mapurisa yakasununguka ekuti ukasvika papolice station ukangoda kuti victim friendly unit, hauswere uchiudzonzi enda nekucharge office. Unongonzi aiwa, endai munonanga kuroom 13. Why? Nekuti nyaya dzedu isi dzatinoita dziri sensitive. Vamwe zvavanogona kungoti hadzi sensitive nekuti ndedzemumba, asi dziri very sensitive. Sensitive part of it ndeyekuti kuti inini baba naamai vari kunetsana, ndo vari kubikirana, ndo vari kupanana chikafu, ndo vari kugara pamwe chete, ndo vari kudai. Saka isu kutaura kuti kana zvazoenda kumaextremes, handitika kuti mai ava vanogona kuisira baba poison vofa. Saka tikuti inyaya dziri sensitive. And then patauya panapa pabooster panapa, hongu, takambenge tine nyaya dzedu dzepano pabooster, but nekubatana kwakaita mastakeholders negovernment of Zimbabwe naamai vedu mbune vakauya vakapatsika pano vachitaura nyaya yepabooster nemachild marriages. Saka isusu kuti izvezvi tikuti macases edu aderera zvisingaite epano pabooster, nemhaka nechikonzero chekuti vanhu vacho vanenge vakanzwa izwi, because takaadvocate achitaura nezwi rimwe chete. Marobberies kashoma kuti unzwe timu remarobbery isina munhu wekuEpworth is very very rare. Chero akanzi arobha kuBulawayo, ukabvunza address unonzwa Epworth. Saka I think sezvo kansela umbotaura nyaya yespeeding up yeregularization, I think tikaregulariza vanhu towanawo maaddress chaiyo chaiyo, I think in that manner tinokwanisa kubudawo neEpworth yedu yakanaka, zvekuti very soon kana makuita maresearch akuno kuEpworth, handii kuti muchauyai munenge makutongoona zvese zvese zvingori bho, zvichingoendeka. Saka ndofunga.